ndo waiwe pamusoro pemvura. Kwakusina chimwe chinhu. Ndiwo vega Mwari vari one vachisika zvinhu. Mukati mekusika zvinhu Mwari vakasvika pekuda kusika chisikwa chinonzi munhu. Genesis chapter 1 verse 26, Genesis chapter 2 verse 7, Genesis 42 verse 15. Mwari vakasika munhu. Vasika munhu kudaro pa Genesis 1 verse 26 kusvika pa 28 Mwari vakati munhu kana ndamusika panyika ndikuda kuti munhu uyu azoberekana, vazowanda, vazadze nyika yese vawande. Ndi Mwari vari kudaro, vari vega, Jesu kusina, ani nani kusina. Pa Genesis chapter 4 verse 1. Ko panonzi nga ti dai handitika tiri kuna Genesis ikoko. Mwari vaitaura nani ipapo? Mvunzo wakanaka stay. According to the Bible, kubva ku Genesis kusvika Malachi New Old Testament, Matthew to Revelation New Testament, amuna kutsanangura kuti Mwari pavaiti ngatitsikei munhu vaitaura nani. Like enough we are Muslims. Toerenga Bible, toerenga Qur'an. Takazowana information pa Qur'an chapter 2 verse 30 kuti Mwari vasika zvinhu zvese zvepasi nekudenga. Chavakatanga kusika vasati vasika munhu ingerozi. Saka Mwari vaiudza ngerozi kuti ngerozi ndikuda kusika munhu. Ngerozi dzikautaura kuti Mwari muda kusika munhu ere mumuise panyika. Ndosaka nhasi uno kubvera Mwari pavakasika ngerozi kusika nhasi cabinet yavo vanoita nengerozi, havaite nevanhu. Jesu haasi Mwari, Jesu haisi ngerozi. Panguva iyi akanga asiko iye Jesu Kristu. Ndiendere mberi. Now Mwari vasika munhu, vasika ngerozi, vakusika munhu obva vati ndikuda kuti vaberekane panyika. Pa Genesis chapter 4 verse 1 Adam na Eva vasikwa. Mwari vakavakomborera vakatanga kuberekana. Nekuda kwei ndadzokera kumashure. Nekuda kuti Job chapter 8 verse 8, Jeremiah 6:16, Deuteronomy 4:32 vanoti tangai manzwera mushure kuti muzive chokwadi. Mwari vakabva vasika munhu pa Genesis 4 verse 1 to 17 vanhu ava vakabva vatanga kuberekana. Pa Genesis 4:25 Mwari vakapa Adamu mwana zita rake anonzi Seti. Seti vakabereka mwana zita rake anonzi Enos. Enos akabereka mwana ainzi Kenani. Kenani akabereka mwana Mahaleri. Mahaleri akabereka mwana Yarid. Yarid akabereka mwana Enoki. Enoki akasikwa, akaberekwa kubva kudzinza raAdamu. Tichaona kuti Adamu ndiye munhu wekutanga kusikwa. Ingadai vanhu vaida kunamata chimwe chinhu chisiri Mwari, ingadai takanamata Adamu. Nekuti tese takabuda muna Adamu, asi hamuna anamata Adamu munhu. Mwari Adamu mukati make mevana vake mabuda Enoki. Enoki izvezvi kutaura kuno toziva kuti akaenda kudenga. Genesis 4:19. Enoki akaenda kudenga. Ingadai tanyamata vanhu vakaenda kudenga. Enoki futi ingadai tichimwisa mukati memunamato nekuti akatoenda kudenga. Enoki akaita mwana wake anonzi Metusela. Metusela akaita mwana Lameki. Lameki akaita mwana Noah. Noah tinoziva ku Genesis 3 Mwari vakatuka nyika. Asi Noah pa Genesis 8 verse 20 ndiye akasunungura nyika. Ingadai tainamata vanhu vakasunungura nyika. Chekutanga ingadai takanamata Noah. Noah anamate nekuti akaita zvokutuma. Noah iyeyo Mwari vakamukomborera. Mwari vakaita kuti Noah akwanise kuponesa vanhu vaitenda. Naizvozvo iye Noah anzi Mwari vakamupa simba kuti akatora mhuka mbiri, shumba mbiri, nzou mbiri, masvosve maviri, zvese zvakasikwa naMwari. Nyoka akazviisa muareka, simba raMwari. Zvese zvakaitika izvi vanhu vazhinji havazviverenge, vanongomanyira kumberi kuna Jesu. Ndosaka Bhaibheri rati tangai madzoka kumashure. Noah pa Genesis 11 verse 10 akaita mwana zita rake anonzi Semu. Semu akaita mwana ari pakasa rake vana Sera. Sera akaita mwana anonzi Eberi. Eberi akaita mwana Perege. Perege akaita mwana Reu. Reu akaita mwana Serugi. Serugi akaita mwana Nauri. Nauri akaita mwana Tera. Tera akaita mwana Abrahamu. Abrahamu akatumwa naMwari pa Genesis 12. Abrahamu atumwa naMwari kudaro. Tikaverenga Bhaibheri pa 1 Chronicles kana kuti 1:2 chapter 20 2:2 chapter 20 verse 7 zvinonzi Abrahamu ndiyo shamwari yaMwari. Ingadai vanhu vaida kunamata chimwe chinhu chisiri Mwari, dai vakanamata shamwari yavo, because Mwari vakakomborera Abrahamu kuzomuti iwewe ndiwe baba wemadzinza ese plus uri shamwari yangu. Uyu wanoti Jesu anomuti mwanakomana wake. Saka ndeupi waunganamata, mwanakomana kana kuti shamwari? Kusaziva vanhu kuti panonzi mwanakomana hadziroti Jesu akabereka Mwari. Mukaona pa Exodus chapter 4 verse 22 Mwari vakatuma Moses vachiti enda kuna Fero. Fero unomuudza kuti Jacobo Israeli
ndiye dangwe rangu, ndiye mwana wangu wekutanga. This is before Jesus. Mwana wake. Saka ingadai tainamata vana, ingadai takatanga kunamata Jacobo kana Israeli. Zvakare mwana vanokugumira ipapo pa Jeremiah chapter 31 verse 9. Mwari vanoti zvakare Ephraim ndiye dangwe rangu. Mukuona kuti vavangani vari kuwedzera. Mukaona ku Luke chapter 3 verse 38 zvakare Mwari futi vari kutaura, Bible riri kutaura zvakare ichinzi Adam mwana waMwari. Kana chinzi mwana waMwari, Mwari avabereke. Ingadai tainamata vana vaMwari, isusu zvakare ingadai takuzvinamata, nekuti Deuteronomy 14 verse 1 to 3 inoti isusu vanhu vese tiri vanakomana vaMwari. Asi takuenda kuna Jesu. Pa Genesis chapter 15 Abraham akumbira mwana, pa Genesis 18 Mwari vamupa mwana, pa Genesis 25 pakazoberekwa mwana Isaac uyo ndiye akazoita dzinza iri ndio rakabuda Jesu Kristu auya panyika akataura zviri pajekerere sezvaingoita vamwe vatumwa. Ndikumbira Pastor John chapter 20 verse 17 akati chi Jesu wachitsvaga hau ameno andinesusu yangu tine here maKristu chengeta Bhaibheri mumusoro vachiridzosa semadzoserwo riri kuita nevakomana veIslam. Well, handisi kuti zvakakosha kana kuti zvakaita sei, but kungobvunzawo hangu. Masvika here ichokwadi ndapasvika ipapo. Yeah. So iri kubva yati Jesus said unto her, touch me not, for I am not yet ascended to my Father. Anzi Jesu akati usandibata nekuti andisati ndakwira kuna Baba. Now pastor wangu wanga wachiti Jesu ndi Baba. Iye ari kuti andisati ndakwira kuna Baba. It means Baba wacho avapo apa. Asi ari kuenda kuna Baba. Enderai mberi. All right. Apana chakaipa. Zvikanzi but go to my brethren and say unto them, Jesu ari kuti chienda unoudza vanhu, I ascend to my Father ndakwenda kuna Baba vangu. Father. Saka mvunzo ndeyekuti Jesu Baba vako ndiani? Saka ari kutsanangura achiti kana ndichiti Baba vangu and to your Father and to my God and to your God. Kana ndichiti Baba vangu ndi Baba venyu, pandinenge ndichiti Baba vangu na Baba venyu ndikureva Mwari wangu ndiye Mwari wenyu. Isusu na Jesu sema Muslim tinongova na Mwari mumwe chete. Jesu ataura pachina kuti my Father is your Father, my God is your God. Saka kunongova na Mwari mumwe chete. Saka chinozoshamisa nhasi una ndechekuti vanhu vanobva vati Jesu ndi Mwari, obva vati aiwa akatifira. You see, Mwari wofa futi, ko Mwari akafa vanhu vachapesera vakuna matani Satana ka because Mwari vafa. Ndinoda kubata muri papo. Mwari wanotaurwa mutatu in Trinity. Muzita renyu Baba, Mwanakomana neMweya Unoyera. Ndichida hangu kunga ku crash point yamataura kuti kana wakafa vanhu vanonamatani. Apeni munopaona sei ipapapo Mwari achitaurwa ari muutatu kuti obva atumira ake waraiti mwana wake kuti afire nyika. Munopaona sei? Musati maenda ndikumbira kuvunza ndisanda kupindurai. Handi munoziva kuti Mwari nguva vaituma Jesu, handiti Satana aivepo, handiti Satana achiratsisa vanhu, Jesu achikoka vanhu kunzira yakaita se yakarurama. Isi kuitika nhasi, handiti vanhu vari kuti kufa nekumuka kwani kwaJesu. Now Satana ari kuratsisa vanhu, Jesu ari kuti vanhu vaive kunzira yakaita se yakarurama, kuti vanhu vaende kunzira yakarurama, kuti vanhu vasiye kutadza. Mwari is a God of justice. Wanofana kuuraya apa ndi Jesu here kana kuti Satana? Kuti vanhu vasiye kutadza. Right. Tibatsire apa. Wanofanira kuuraya Mwari ndiani? Ndi Satana kana kuti Jesu? Ndoda kuti ndipindure mubvunzo neumwe mubvunzo handika. Kuti uri mudzidzisi, kana uri mudzidzisi wobva waita mwana akazhandukira muklasi unodzidzisa maths, chaungaita ungagoni kumupa choko here wobva wamuti chiweka maths yacho. Iye paanotadzira wobva wazoratidza kuti uri mudzidzisi. Ndemhakaenda pamuenzaniso uyu, nekuti Mwari is not a tyrant God, is a all loving God. But zvaanoita anotendera mukana wekuti wakaipa aite zvaanoita.
asi iye saMwari there is a judgment day iriko. Amen. Kana muri kupanzwa, tinogona kuenda under all the process. That's why muchionoti kana munhu akaenda kuchikoro unodzidza kubva grade 1 osvika kana upper 6, asi tine chinhu chinozi exam romakwa pobuda result. Saka result ichabuda is the judgment day. Yes, wakaipa is allowed kuti adominate nekudini achiita zvaanoita panyika achirasisa vamwe, nekuti kugehena kune vachada kuenda vanenge vakadini vasina kusarudzwa mukati menguva. So ndo patiri kuti ipapo Mwari samudzidzisi chaakangoita akasiya choko, mwana obva adini onyora choko, asi pane nguva yejudgment ndo yaakutongwa. That's why we have this inspired word of God. Wait, that's why we have this inspired word of God. Iripo kuti riti correct, riti batsire, riti misikidze munzvimbo. That's why tidini tinaro. That's why ivo vatori nekorani. Why? Kuti riva batsirikidze kuti musi wekutongwa unoonekwa uri panzvimbo, kana kuti unogona kuonekwa usiri panzvimbo. Ngatipopai brother Itai mukana. Brother Itai, yes, from the terraces. Brother Itai, let's all give a round of applause to Brother Itai. Yes, Brother Itai, ameno izwa izvi kutaurwa izvi. Mvunzo ndewekuti Mwari pane kuti vauraye Jesu, vanozouraya Satana here kuti vanhu vasatadze? Kana kuti pane kuti vauraye Satana, vanozouraya Jesu here kuti vanhu vasatadze? Vanouraya ani? Ndiri kumbira kuti ndimboti tsanangure sematsanangure maita ndozopindura. Ndiri kutenda nenguva ine munandipa. Chinhu chandinoda kuti tinzwisise nezveBhaibheri. Tinoda kunzwisisa pamusoro paMwari naJesu. Mwari takatarisa paOld Testament wakafamba nezita rekuti Jehovha. Right. Saka paakafamba nezita rekuti Jehovha, wakafamba afamba nevana vaIsraeri. Afamba wangasikafambi nesusu vahedheni, vaifamba nevana vaIsraeri chete. Saka afamba wakazovataurira vana vaIsraeri ivavo kuti, tikaenda kuna Isaiah chapter 40 inotaura kuti tarirai, chapter 40 verse 10 inoti tarirai Ishe Jehovha achauya semunhu. Anditi muri kuzviona? Right. Tobva taenda pa Isaiah 50 futi, Isaiah 56 verse 4 inoti nokuti zvanzi naJehovha pamusoro pevakachekwa vanochengeta masabata angu nekutsanangura zvinhu wabatsirei zviite. Nokuti zvanzi naJehovha pamusoro pavakachekwa vanochengeta masabata angu nokusanangura zvinhu zvinondifadza, vachibatisisa sungano yangu, ndichavapa mumba mangu nomukati mamasvingo angu cheuchidzo nezita rinopfuura ravanakomana navanasikana. Ndichavapa zita risingaperi risingazoparadzwi. Right, mire yenyu papa. Right. Saka muri kuona here kuti vana ndiJesu ndiJehovha ari kutaura nevana vaIsraeri kuti no, zita iri kairi ndichadini, ndichakupai zita risikazoperi. Saka muri kuona Isaiah uri kuedza kutaura kuti ndichakupai zita. Uku futi tikaenda he kuna Isaiah chapter 35 inotaura kuti Ishe Jehovha kana azouya muchaona zvirema zvichafamba chichi matsi achanzwa. Saka ndiani ari kuda? Tobva tachizoenda kuna Philip chapter 2 inochizotaura kuti mabvi ese apfugame nezita rani naJesu Kristu. Alright, ndimbobvunzawo. Jesu asati auya, une here panotaurwa nezvake ari kudenga? Jesu asati auya, ndo petinozwe kuti zviri uku kuOld Testament zvaidudzira. Tikaenda pana Luke chapter 24 verse 4 zvaidudzira iye wacho, anditi iye Kristu kuuya kwake. Ugaro hwake ari kumusoro, ugaro hwake ndo petiri kutaura kuti chinhu chetiri kuedza kutaura, tiri kuedza kutaura kuti tinozozwa kuti izvezvi zvanditika wakugara kurudyi, baba taps anditika rwababa kumashure waigare papi?
ndokumbira kuti ndimboti tsanangure then mozondibvunza mubvunzo. Chinhu chandinoedza kutaura ndechekuti zita raJehovha rakaperera kuOld Testament. Kuno kuNew Testament harichaitiba because tine zita retakadini retakufamba naro. Saka vanhu vateereri navanhu vese nevadaro vese vari muno tinoda kuti tinzwisise kuti tine zita retakazopuwa. Tikazoerenga vaKorose chapter 3 verse 17 inotiudze kuti zvose itai nezita rani raJesu Kristu. Saka zvinhu zvetakuita tine zita retakadini retakapiwa. Zvareve kuti muNew Testament sakai musina kuona Jesu wacho pache zvake paaikota matsamba ekuOld Testament. Makamira ipapo. Mira izve. Mira izve. Muchataura. Pemaitaura ndandakanyara. Saka muchaona kuti Jesu paaikota mavhesi ekuOld Testament paakavhura waiti ishe asaiti Jehovha ba. Why? Because zita iri rakabuda tane zita ritakufamba naro. Saka kazhinji kacho kana ndichikumisai chinhu wani chinondipowa. Handidi kuda kuteerera pfungwa dzevanhu. Ndoda kuti chiverenga magwaro. Vataura hanzi zita ratakushandisa izvezvi pakunamata ndirani? Hanzi ndira Jesu. Iye Jesu paMateyu chapter 6 verse 9 mati chii? Handi mati zita reJehovha rakabuda mazuva ano kwabuda rimwe zita ndira Jesu. Ndozvamataura ka. Saka iye Jesu paMateyu chapter 6 verse 9 asati aenda akaudza vanhu akarayira vanhu kana maakunamata panyika panapa iti baba vedu vari kudenga. Baba ndiani? Saka wakati Jehovha. Inzwai. Baba ndiani? Baba ndiani? Baba ndiani? Right. Baba ndiani? Munhu baba ndiani? Baba ndimwari. Ndimwari anditi. Kwete ani? Saka inzwai naso unoda inzwai Jesu. Pane zvinhu zviri. Jesu naKristu. Zvinhu zviri. Unoda mubvunza Jesu. Nai Jesu. Vanhu vese vari kunamata muzita rako. Vakamira sei? Uchavatambira here? Mateyu chapter 7 verse 21. Nekuti vazhinji nhasi vangori pana Jesu batai vakadaro ndinyase kukujekesa panapa. Vakomana veIslam vari kuti Jesu vadzidzi vakakumbira kuna Jesu vakati ishe tidzidzisewo kunamata. Akati kana munamata munonamata muchiti baba wedu vari kudenga. Baba is a title. Baba vane zita vanonzani. Baba is a title. Ndikakuti baba atiri muri baba ana baba tisitirana baba but ndine zita rangu ini ndonzi baba twiti vanonzi baba ningi vanonzi Mwari. Mwari is a title kuti yawe. Mwari imi muchaka mushiri papapo ndinobva muti pamapajekesa muteereri pamwe nguva angazorasika mataura kuti Jesu chimwe chinhu then Kristu mumwe futi. Saka Jesu is the body of Christ. Jesu ndio body. Christ mweya uri mukati. Saka aiti Jesu aiti mweya uri mandi uchaburuka ouya kwemwe uchakudzidzisa zvose zvandakakurayira. Ndikudzidzisei. Kristu izita rakapiwa Jesu naMwari. Kristu zoreva kuti akadzodzwa. Saka Jesu Kristu ane mazita 3 anonzi Mesiya, Kristu naJesu kana kuti Isa. Zvese izvi pachirungu anointed one kana kuti akadzodzwa. Zvamwe kutaura izvi zvimwe inorondo isimo muBhaibheri. Izvo ndataura ndo zvakanyora. Saka padoko erenga Mateyu 7:21 iya tione kuti kotiona nhasi uno kune vanhu vari kunamata kana kuti vaise vanonamata muzita raJesu. Jesu achavatambira here? Verengai 7:21. Ndokona kuti zvechokwadi unobudisa Jehovha. Mateyu 7:21. Ndokona kuti panobuda Jehovha. Mateyu 7:21. Wane nyaya yavo yaJehovha. Tinoona kuti baba it's a title. Mwari it's a title. Zvazi pana naMwari vazhinji panapa. Chakupai mukana. Wane nyaya yavo vari kuti Jehovha. Hanzi hachafaniri kunge ari kunzi Jehovha ba. Itori nyaya yavo itori Kristu wakabva nayo kare tichada kuzoitakula zvenyu. Vari kuti hazvifaniri kunge zvakadini zvakadaro but tichazovapa mukana definitely. Tofa. All right. Yes. Mateyu 7:21 and tizwe tapapi. Yeah. Yes.
ai muno muri kupisa 7:21. iri kubva yati Aha. havazi vose vanoti kwandiri ishe ishe Ndi Jesu. vachapinda muushe Ndi hwokudenga. Jesu. Avasi vese vanoti kwandiri inini Jesu ishe ishe vachapinda kudenga. Ziri pachena zita raJesu aripinze munhu kudenga. aiwa pari kunzi vose Autsanangura pasi apo Aha. endirai mberi saka Alright. anzi zita rake havasi vose vanoti Jesu ishe ishe kuna Jesu vachapinda denga. Tikuda kumubvunza kuti saka vachapinda denga ndevapi Jesu? Endirai mberi. Asi unoita kuda kwababa vangu Ndo vachapinda vari denga. kudenga. Avo vanoita kuda kwani? Mwari kwete kuita kuda kwaJesu kana zita raJesu. Zita raJesu haripinze denga. Kuita zvido zvaJesu hazvipinze denga. Chinopinza denga Jesu ari kutaura pachena vanoita kuda kwaMwari vakandituma. Erengai pa 22 ndo pane nyaya. Unotenda muzita 22, raJesu anoponeswa. Izvi zviri muScripture. 22 ndiverengere 23 ndisandapedza vhesi rangu. Alright, Tinoda alright, kuzoti alright. saka vari Tichida kunamata kukorektai kuti muzita musarasike. raJesu. Aiwa tinoda kumunzwa iye Jesu kuti ko vanonamata muzita rako uchavatambira here nhasi pa 22 vhesi. Alright. 22 vhesi. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Musi wekutongwa vazhinji vachauya kuna Jesu vachiti ishe ishe. hatina kuprofita muzita renyu here, Takaita minana wani muzita rako nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu Inga here, takabvisa madhimoni muzita rako tichiti in the name of Jesus out. nokuita mabasa esimba mazhinji muzita Takaita renyu here. mabasa makukutu muzita rako nhai Jesu usatiramba nhasi. Endirai. Zvino ndichavaudza Zvino pachena, Jesu achavaudza vese ivava nhasi achivaudza kuti handina kutongokuzivai, ibvai kwandiri guys, ivai imi vaiti kwandiri. vekusarurama. Zviri pachena hazvidi kana kududzira zikunzvika. Vese nhasi unhu vari kunamata in the name of Jesus vachivisa madhimoni vachiita se Jesu ari kuti ndichavaramba. asi the contextual meaning yacho haindiyo pashe, haisiyo. Yes, apa pari kunzi- the contextual meaning is important than kungoti tingoti hanzi patabata patakota. No, that is totally wrong. Angoerenga kavhesi kairi ndizoka. mira izvi alhamdulillah she mataura ngatichimbopai kuchristianity mukana wekuti wambodini wambotaura toti titaure zvakapomodza But vasati vataura mukuona ndaverenga vhesi anzi ndangoverenga 2 mavhesi. Ivo vakaverenga 2 mavhesi avo I don't complain. Ndikaverenga angu 2 they complain. Why? No, the reason I'm saying angoerenga 2 mavhesi is to point out kuti nyaya haidrowiwi from 2 mavhesi. We need the contextual meaning yekuti chapter yacho iri kuti uyezve zvayakanyorerwa nepfungwa dziri kubudiswa imomo mushoko nekuti rakadini rakaunzwa kwatiri kuti tinge tichidzidza. Saka muchaona kuti panhaurwa yavo yavanoda kuramba handika John 1 verse 1 inoti in the beginning handika was the word. Muri kupanziswa and the word was with God and the word was God. Muri kunatsa kupanzisa clear. Ndobva ndajamba ndoenda pa 14 ichibva and the word was made flesh and dwelt among us. Brackets now it's an explanation. Amirai mataura zvemirai zvindimbotaure vandipa John 1:1 wobva vajamba kuenda pa 14 ndakomplaina kana ndiri I they complain. Why? mira she alright imbo mira kuchristianity wambodini wambotsanangudza wapei mukana. The reason yandati vangopa 2 mavhesi yanga iri kuti we don't draw a conclusion from 2 verses alone andika in the reason yandajambira kubva pavhesi 1 ndichienda ku14 kuda kubudisa pfungwa huru asi dai taatine nguva ndaipatsanura tichiverenga chinzwisisa but apa ndoda kuti timhanye kuenda papoint andika kuti iye Kristu Jesu iyeye ari kunzi ndiMwari kutanga uku ndiye ari kuuya achinzi akauya panyama. He was made flesh. Okay. And when he was made flesh, he went on the cross and he resurrected. Ndo pata kuti pana Acts 20:28 iri kubva yanatsa kuti imimi vatariri vakaita sesu vana mufundisi Marwenze pamunotungamirira boka muri kubanzwisa zviitei nokutya nekuziva kuti Mwari muri kunatsa kubanzwisa vakatenga kereke neropa rawo. Akauya pamuchinjiko it was Christ. Andika muri kuona. Toda kuipe kunamatwa apa. Ndo petiri kuda. Ndo patataura pane pataurwa inzoi pane pataurwa kunzi
No, point in in the beginning was the word. Yes. And the word was with God. With God. And the word word became flesh. And dwelt among. And it was God in Gatsapanganu. Like it's okay. Right, okay. Ko pari kutaurwa apa pane pataurwa uzi kana wadzidzi wakakumbira wakati kana tona tidzisewo kunamata tidzisewo kunamata zvikazi kana monamata panowa pari pakabata uyi yedu plug yedu nhasi kuti tinonamatani Jesu here kana monamata ndosaka mazwa brother Itai vari kutaura issue brother Itai vabudisa issue yakakosha yaita zvayo kungaesekesa vanhu but he is correct muri kupanzwa pavataura kuti kunzi father is a title kunzi ishe sezvavari kutaura it's a title muri kupanzwa but my own personal name now ndo iri kunzi Brian. So the only personal name ndo iri kunzi Jesus. Muri kunatsopanzwisa ipapo mu Old Testament raifamba zita akanga ari Jehovha nekuti vakanga vachifamba nevana vaIsraeri chete ndo yakanga ine sungano. Toenda pana Ephesians 2:11 yakuchitaura kuti takaiswa kuti tinge tiri panyama imwe kubudikidza kweropa rani reJekristu yeye tobva taitwa chinhu chimwe tanga takaparadzanwa but now taa chinhu chimwe mugiriki kana mugentile saka taa chinhu chimwe. Ephesians chapter 2:11 tichidzika nayo. We who were far off have been brought near. Yes. Tanga takarashwa tichizi imbwa vasina kudzingiswa nekuti chirangaridzo chekufamba naMwari kwakanga kuri kudzingiswa. Zvinopracticezwa nevamwe vanhu andika muri kuona asi now kudzingiswa kwedu kwamumweya muri kunatsopanzwisa. Now ndo patiri kuti Mwari vari kutibudisira zvinhu pachena muri kuzwa. Ndo saka ndazoenda pamberi ndikati aiwa wakomana chakavanzika ichi chikuru. Amen. Muri kupanzwisa chakavanzika ichi chikuru bate makadaro ngatiendese alhamdulillah. Pa 1 Mazimambo chapter 4 verse 1 kusika 37 pane nyaya ya Elijah kana kuti Elisha akaita mina na hope tese tinoziziva. Chekutanga akasvika pamba ovhaudza mukadzi uchaita nhumbo nguva inoyo next week uchava nechi next year uchava nemwana ovati wane mwana uya akazofa. Elisha akaenda nomuita se kunomusa simba rese iri nderani nderaMwari. Elisha akawa Jesu auya pa John chapter 11 verse 44 tikatongotangira pa 38 kusvika pa 45 akaenda kumakwakwa kwa Lazaro asika uku chekutanga akanamata achiti Baba Mwari ndinoziva kuti nguva dzose munondinzwa ndikakukumbirai. Ndi Jesu Mwari itai kuti Lazaro amuke kuti vanhu vese vakandikomberedza vatende kuti ini makaita zvekundituma. Ndi Jesu anza apedza izvozvo akavati Lazaro muka buda. Lazaro akabva amuka. Simba iri harisi raJesu simba rani raMwari sendadaro. Pa John chapter 5 verse 30 to 31 Jesu akataura achiti inini andiite chinhu nekuda kwangu ndinoita kuda kwa Baba vekumusoro vakandituma. Kutonga kwangu kwakarurama nekuti handisi ndotonga ndinotonga zvandinonzwa kuna Baba. Averenga John chapter 1 verse 1 yataura ichiti pekutanga papane shoko rakaningiri kuna Mwari shoko ndiro Mwari. Verse iri chekutanga tofana kuzvibvunza kuti ko Mwari neshoko chii chakatanga ndi Mwari. Shoko rawo iri ndiye Jesu nekuti Mwari ndo akataura pa Luke 1:26 Maria uchaita mimba. Maria uvata mimba iya ya shoko rani ramo. Ndosaka pa verse 14 zvanzi shoko rakazobuda rikaita nyama rikashandiswa kuita nyama. That's the word of Jesus and Jesus is the word of God. Jesu ritori shoko rani raMwari. Pasina Mwari ingadai shoko pasina. It means pasina Mwari Jesu wacho ingadai kusina. Ndosara pa John 14 verse 24 Jesu akataura achiti mashoko amunonzwa ndichikuudzai haasi yangu mashoko aMwari vakandituma. Now tiri ipapo ndikuda kukumbira mundiverengere John 14 verse 28. Why Jesu aidaro? Because it was considered blasphemy in the culture iyoyo yemaJudha. Tikutenderana ndikukumbira John 14:28. John 14 verse 28. John 14:28 vari kutsvagirwa
Revelation 21 inobva yabudisa pachena ikanzi, and he said unto me, it is done, I am the Alpha and Omega. Tese tinotenderana kuti anotanga nekuguma ndiMwari. Apa it's personally addressing to Jesus, and hakuna umweni munhu anogona kutora title yekuzi ndini kutanga nekuguma kusiya kwaMwari chete. But this title, if you read contextually, yes, you see it's addressing Jesus Christ. Munoti chishe pari kutaura kuti alpha and omega asi Jesu. Alpha and omega ndiMwari. Ingadai Jesu ari alpha and asi Mwari, asi Jesu ndiMwari. Ingadai ari Jesu, ingadai asina kufa. Alpha and omega, it means someone who is everlasting. Wanati Jesu akafa, how can be he alpha and omega, he achifa? Point yangu nikuda mwende kuni John chapter yanda kupai. Alright. John 14:20. Makanzwa kuti ndakati kwamuri ndinoenda. Makanzwa Jesu ari kuti makanzwa kuti ndakati kwamuri ndinoenda. Ndizodzokerazve kwamuri. Ndichadzokerazve kwamuri. Dai maindida. Dai maindida inini. Ngadai maifara. Ingadai maifara. Nokuti ndiri kuenda kuna Baba. Nekuti ndiri kuenda kuna Baba. Nokuti Baba vakuru. Right. Nekuti Baba nekuti Baba vakuru. Baba chi? Jesu ari kuti mukuru ndiani? Iye asi chi? Muri busy kunamata mudiki muchisiya ani? Right. Negaini chikupira mirai. Mukunamata uyasiri chi? Mukunamata uyasiri chi? Isusu mamuslimu tukunamata, isusu na Jesu mamuslimu tukunamata mukuru. Ndiani? Unonzani? Ndiani? Ani? Unonzani? Mwarika. Mwari is only Mwari is a title. It's a title. Abata msi mandirambidza kuti hazi topic itozoibata, but ndo bzebatori topic yacho. Topic yedu atisikufunza Mwari. Iwe wari kukota 28. Ngatiende pana Philip pa 8 pacho same iwe kuti zgoti wakati chi. Ya erengai. Philip akati kwaari, ishe tiratidzei Baba. Zvigotiringana. Yes. Jesu akati kwaari, ndakava nemi nguva refu yakadai. Ko hamusati mandiziva here Philip. Wandiona ini waona Baba. Muri kuzwa. Saka muri kuona here kuti zvetataura zvazvo kuti pamunhu ega mire nditaura. Pamunhu ega kuti ine zvinhu zviri. Une mweya uri mukati ndio waakutaura kuti waona inini waona Baba. Zvichiro kuti ukaona Jesu waona Baba uri mukati. Anditi saka mira nditaura ndina mutaura. Ayo nguva kapikufanira kubatsire. Chini saka tiri kuti mukaona tikaenda kuna Genesis zvakanzi uchafa ukahepa unohemchero uchafa. Asi pakadya mweya wakadini wakafa. Mweya wakafa ngowo mukati asi wanhu wakatoita vana wochizwi wakafa. Saka tiri kuti mweya uwe mukati unofa. Don't see my message. Aiwa. Verse 24. Aiwa ngoti hali. Verse 24. Right, so nguva ndo dzadyana 9 o'clock ndo pane nguva dzedu. Tichagona kupfuura nechirongwa. Asi verse 24 iyoyo petinozoka next week tinoionene. Regai ndichimbosvitsa kuna sekuru badzi, sekuru waone kupetera. Sekuru momberume. Ameno munoti kudini ngari kureketeka iyi. Isusu chatinoda kuziya muchikaranga nekudzidza pazvinhu zvose. Mwana akaberekwa unoya ichite makorokoto ihama dzemudzinza imomo. Uyezve munhu akafa ndizvere wemudzinza imomo ndo anorwadziwa kunyanya ndizvere. Saka riri kududzirwa pangere kuti tinganesana zvinhu zvekuerenga nezvinhu zvekunga tiri kuziye kuti chetinokumbirira tinokumbirire kune wakatibereka vanova ndiwo wakauya uchitipe makorokoto nekuda kuti Jesu hapana paakamboya achipe makorokoto pakudzinza venyu. Saka nhaurwa iripo ngeyekuti zviro zvekuerenga zvinokunetsai. Isusu chetode kuti tizive ngechekuti chikaranga chedu ndo chetakabva nacho, hachisi chekuerenga, hatisi maIsraeri ba. Tiri anhu atema, tine chikaranga chedu techisvitsa unonamatwa ndiMwari turu midzimu yedu.
mana he tatenda